CID wenyu wanzuka zvakare kana ngosatwa subscriber guys chibva tobaya pakanzi subscriber ayo handa ndiri mu streets guys pane mbavha dzanga dzarura mbavha dzanga dzarura nekuba guys marobhari yao vakomana vanga vajaira kuba vasiri kubatwa asi gavara zodambura musungu pakupedzisira kweso vana vanga vaba mabattery esola yaya mamaziya ekukura yaya pamabooster aya excite Nema solar panel wane tumwewo tumasini sini twongo ababataya wa guys mirai muzvionere vakomana vachiitwa mawana aya vatambwa ndonyowani handifunge kana vakomana avo vakazobache munhu kubva nhasi ngavamboimba ngavamboimba nzeya yekuba Imba! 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 Muchitamba! Tambai! Imitambai manimi! Yamu kata miso office ami muta za utamba. Tambai. Tamba. Godi godi robai godu. Iti mati wachisa warume. Taurai mati wachisa. Rova. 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 Yes, Rova. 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 Good. Godi Godi ngaro ya uingabise bachu Rova kwa pamberi nekuba Dinonyum CID subscribe subscriber pondo kuti munatsoona zvinyowani zvanichange ndichikukandirai pano apa guys ma one subscribe thank you